So congratulations to great men, they're expecting their second child. Mukomana akagoesa bhora rake kechipiri, and mashoko ekuti nhumbu haisi yake atotanga futi kutaurwa nevanhu. Hanzi there is no way that wife can have 2 kids naGreat Man. Hanzi hakuna zvakadaro, pane ari kutomudya chete. Someone even said expecting a child, manager waGreat Man is a big suspect. From Sulu to manager, handi mwana wekutanga anonzi ndewasulu here. Now zvakunzi manager ane chekuita nenhumbu iyi. I don't know vanhu kuti sei vachiona Great Man semunhu asingakwanise kuitisa mwana. Handizive zvangu, because disability doesn't mean inability. Vamwe ndovakatotanga futi kuti congratulations Great Man Sulu, wife and their son. Handisi kuziva kuti zvikurevei izvozvo. Vari kuti wechi2 futi ndewasulu here, because mukadzi umwe chinyatsotarisa kuti akanaka. Vanhu vakanogara vachibvunza kuti ko mwana akafanana nani. Vanhu vakanoti akafanana Sulu, but if you can check mukadzi waGreat Man akafanana nemwana wake usingatomboite. But panapo pari kutonzi wechi2 yeye Sulu is another suspect namanager zvakare. Mukadzi waGreat Man ari kutonzi she deserves an aqua. Hanzi because true love ndo yainayo chaiyo chaiyo. Hatina kumbofungira kuti Great Man kuti zvese anodependa nemukadzi uyu, from toilet zvese anenge achingoitirwa, anosimudzwa, anoitwa sei. But now akuitiswa mwana wechi2. Hanzi this is indeed true love. Hanzi hakuna zvakadaro. I don't know why vanhu vari kunyanyomususpecta mukadzi uyu kuti ane zvimwe zvinhu zvaakahwandira here kana kuti chi. But I like the fact yekuti zvake anonyatsoziva kuti pandiri panapa handizombofa ndambozoita heartbreak yekuti ndachitiwa ndaita sei. Anonyatsoziva kuti Great Man ndewangu and I'm not going to go through what other women go through. And vanhu vakawanda vakazoshamisika kumuona abudikira, because I think it's been long vanhu vasina kunyatsoona kuti aita sei mazuva ano. Vanhu vachirongori nepicture yake yekudhara, but apa ari kunyatsoratidza kuti she's well kept. Pane vanhu vatotanga kutoti hanzi another GoFundMe loading, achitotanga kutoita Great Man GoFundMe yemwana ari kuuya wechi2, which I don't think so. Great Man has never come on social media asking for rent kana yechikafu mari kana school fees zvayo kana kuti mwana wangu azodai. Asati Great Man akataura iye kuti inini I try by all means kuti ndiitire zvinhu zvangu mwana wangu, rent ndotsvaga ndega, chikafu zvese ndinoita, fees yemwana, akataura kudaro. But vanhu vakutoti tichipedzawo GoFundMe yemota takutotanga yekuti yemwana wechi2 takutodaro takutoti titomira ipapo, which I don't think kuti Great Man akatarisira kuti vanhu vachamuitira futi imwe GoFundMe. Iye akataura akati motikari iyo ndo ichaita kuti zvinhu zvake zvese zvinyatsopinda in order. So I don't know what people are talking about, but hanzi in everything fear woman. Mukadzi uyu ngatimutyei, because mabasa acho aari kuita ekuti zvinhu zvakadai. So aiwa hanzi hatisi kumbozviexpecta from the way she looks and the way Great Man looks. Hanzi hatisi kunyatsombonya geje kuti pane love chaiyo chaiyo. I don't know. Iye ndiye anonyatsoziva kuti akadire Great Man. Chakamuita kuti aattracted to Great Man ndiye anonyatsoziva ega. And munoda kuti asadiwe here Great Man naiweduwe. Vanhu vanenge vachitaura zvese zvimwe muchida kuti asadiwe. And mwana wavo akura, they can have another child as well. Hapana chinombovamisa kuti vaite mumwana. As far as I know, Great Man can take care of vana vake zvakanaka. Mukadzi wake anonyatsoratidza wani kuti ari kunyatsochengetwa zvakanaka, she's glowing and everything. But nhumbu ndo yangoita kuti vanhu vaite question mark kuti inhumbu rudzii inoitika pana Great Man. Haizvozvo sainzi idzodzo vanhu vachiri kutraya kuda kudzibatanidza kuti hanzi regai timboisa mari yedu ipapo timboona kuti tombononyatsoita tsvakirudzo dzedu kuti chii chiri kumbonyatsoitika pacouple iyi. I think when they need to go and learn science again here, I don't know. And also they need to get exposed to other countries, how they treat vanhu vane madisabilities, because panapa tinenge tinoita kanenge kakuvadzikisira here kakuita sei, I don't know. But Great Man anoshandira mhuri yake. Besides motikari yaitirwa GoFundMe, chii chimwe chamukambobatsira Great Man nacho? Anyway, congratulations to them. We can't wait to see Great Man more junior. Amenotanga ari mukomana kana kuti musikana. All the best.